muri Zimbabwe au yaunze vision yakatogwa na president wevanhu mutungamiri wemain opposition Vanelson Chamisa achiti aiwa ndaine plan ya radical transformation munyika yeZimbabwe. Muri Zimbabwe munisakamirira kunzwa nyaya iyi. Sara mina mashoko ataura topanokuridza bva subscribe like utina on the bell icon. Tomboshana mabdesa ndokupa pano pa ZM News Live. Ndikuti Nelson Chamisa nepa exendo pakanyora chiti my heart, my vision and mandate is to radically transform Zimbabwe into a fully developed and advanced modern nation. This so that the citizens can live in a democratic and great republic that is more diverse, united, safe, free, just, tolerant, peaceful, and suitable, prosperous. Ndobvanyora chiti accelerated transformation. Ndobashoko anaitwa na president wevanhu Vanelson Chamisa vachiti aiwa ndo vision yavo yekuti aiwa vanhu vemunyika yeZimbabwe vasununguke. Vanhu vemunyika yeZimbabwe vave democracy, vave peace, vave tolerance, vave free, vave safe. Ndomashoko anaitwa na Nelson Chamisa aya muri Zimbabwe tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pinda mucomment section medu tudze mafungiro enyu. Sanga no subscribe like notina on the bell icon. Utambo chero mabdetsa ndokupa pano pa ZM News Live.